Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show apo pandinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kana kari kutanga kusvika pano ingosubscribe, kulike, komenta nekushare. Usaskipa video rino kana risati rapera nekuti tinouya takabatanidza manews updates akawanda kuitira kuti uone zvizhinji pavidhio rimwe chete. Nhau dzandakakubatirai dzekutanga inews dzinorwadza kwazvo dzinosuwisa dzakaitika nezuro musi wa5 Mei apo pane bhazi raibva muSouth Africa rakananga kuMalawi. kuSouth Africa raibva munzvimbo inonzi Cape Town rakananga kuMalawi. Zvinonzi bhazi rakaita tsaona rasvika muHarare panzira inonzi Harare Nyamapanda Highway. Apo parakanobuda munzira ndokunoita tsaona ndokubheuka ndokuuraya iro vanhu vanosvika 17. kubva pazvaitika kusvika pari zvino zviri kunzi vanhu 17 ndo vashayika. Asi bhazi iri zvinonzi richibva kuSouth Africa rakanga rakatakura vanhu 63. Pa63 17 ndo vashayika, vamwe vese vari kuchipatara. Kutaura kuno vanonzi vari pahospital yeMamutoko. Aiwa, kana pane ane hama yanga iri munzira muzuva ranezuro ichibva kuSouth Africa ichienda kuZimbabwe kana kuMalawi, aiwa dai macheka hama dzenyu maona kuti dziri safe here, dzakasvika here kana kuti zviri kufamba sei. Nekuti mabhazi aya haangotakuri kubva muSouth Africa akananga Malawi chete, anotakura nevamwe vanosara munzira. Zvoreva kuti nevamwe vanhu vemuZimbabwe vanga varimo mubhazi umu. Please cheka hama dzenyu muone kuti dziri safe here. Zvakaoma, maaccident apedza vanhu munyika yedu yeZimbabwe, zvakaoma. Aiwa, tongozvisa kuna Mwari, ndo vanogona kutichengeta, tega hatingagoni kuzvichengetedza. Ivo musiki ndo vanoziva kwavanotiendesa. Update yechipiri yandakakubatirai ndeyamadzibaba avo vadzoka zvekare vachiprofita vaNelson Chamisa panyaya dzezvematongerwo enyika. Aiwa, handidi kutapudza kana kuwedzera, saka zvandichaita ndichakusiyirai vidhio ramadzibaba ava vachizvitaurira vega zvavanga vachitaura, imi muchizvinzwirawo mega zvaitaurwa namadzibaba, nekuti ndikataura ndirini ndinogona kutapudza kana kuwedzera kana kuendesa nepamwe zvinhu zvikasazonyatsonzwika zvakanaka. Regai ndikusiyirei mumaoko amadzibaba muchinzwa kutaura kwavo. Baba Ramero ndiri hata yemereke chini tinodhumanisa huma wedenga neuma wenyika chandoprofita chese hapana changu ndosaka ndichiti baba handiti ndatasva shapiriyoni ndaenda 2023 musi wa 21 June ndine pepa randakabata rakanyorwa kunzi nomination pepa. Ndiri kuverenga zita papepa iyi ndaona pakanzi Nelson Chamisa. Ndiri kuverenga zviperengo padivi ndaona vara rakanzi 2 1 7 8 5 3 8 F 2 7. Ndiri kuona pazasi pakanzi masvingo ndakabata nomination pepa maoko remunhu abereka 2 February 1978 raNelson. Ndakaribata kuti terai zvandautaura ndazina baba pinda mberi kwenguva. Ndaenda kumberi kwenguva ndichibvanganyura uchapeta senguva. Handina kuona mukomana atonga nyika. Tererai zvandautaura pano ndaramba ndichibvanganyura chapeta chenguva. Handina kumuona. Taita ntaure nyaya gore 2028 muna March kusvika September nyika yenyu icharira zvikwakwa. Ndaona pamadhevele paririmba chihudzi chemoto kuine vanhu baba Petros baba Ramero. Ndaona vanhu vanga
chiomberera nekukuza urure pachuru unoumbwa nemadhaka ndavanazira baba vana kunyika yevanhu unovaudza uchiti varume urure pachuru imi mungatokuma uchirikumira ndo zvakaita bhuru unoumbwa nemadhaka nemate hondo yandaona nyora ipasi baba hondo yandaona yandityisa ndaona munhu mutema anotaura chizezuru apandukira neumwe muzezuru ndaona mutevene aita mhando yemuzezuru ndanzwa kurira kwezvikwakwa ndakazina baba hanya unoisa muta unoudza vana kuti varume ramuchakuza ndiwo maupdates andanga ndinawo muzuva ranhasi mhuri yezimbabwe. Aiwa, tinotenda nelove and support yamuri kutipa. Tinongokumbirisa kuti rambai makadaro, musadzokera kumashure panyaya dzekusheya nekukomenta kuitira kuti channel ino ikwidziridzwewo isvikewo pane chimwe chidanho chiri nani. Aiwa, ndinotenda muve nezuva rakanaka. Tinosangana pachikamu chinotevera. Bye bye.